mwedzi uno wa May takarasikirwa nemagamba akawanda chaizvo kuti unonyatsa kuona kuti pakatosara vende kunoti takarasikirwa isina John Gumbo, takarasikirwa na Virginia Jangano Sila, kozoti Jordan Chataika, kozoti Saulo Mchenje akasemzwa 13 May 1997, 28 May 1997 Brian Sibalo, 18 May 1994 Fanyana Stole, 18 May 2001 Christopher Shoko, 19 May 1998 Kaya Charimba, 21 May 1992 Mosi Jakata Wenyamyam Sounds, 21 May 1995 John Kazadi, 24 May 1994 Solomon Skuza, 28 May 1997 Brian Sibalo, 27 May 2007 Wise Man Magaya, John Gumbo so 1 May 1998. Nokudaro pazora nasizi tunati bati shasha inonzi yainziyo Jordan Chataika wakatisiya kare asi tichiri kungomurangarira badzi. Nokudaro Jordan Chataika ndinoti ndikupe kambo kakakwapaidza mugore ra 1961. Vachienda Ijipita vakachema kuna Mwari, Mwari tibatsire unotisvitsa Kenani, nyika yechibikirwa. Mwari wavo nekuvada wakavapa Mozisi unovasvitsa Kenani, nyika yavo yavaida. Zvavakanga vachifamba vakasvika mugwenga mavakafa nenzara vakachema chaizvo. Mozisi ona vana vedu vafa havachina zvekudya, dai watidzosera Ijipita kuya kwatainwa mukaka. Vakaramba vachifamba zvinovananga Kenani, nyika yavo yavaida, nyika yechibikirwa. Mwari wavo nekuvada waivapa zviuta, mana uchi nemukaka zvavakadya vakaguta. Vakazochema kuna Mwari voti, Mwari tibatsire unotisvitsa Kenani chete, nyika yechibikirwa. Vakachema zvakanyanya nekufa kwaMozisi asati asvika Kenani, nyika yavo yavaida. Vakazochema kuna Mwari voti, dai watipa Aroni angotisvitsa Kenani chete, nyika yedu yatinoda. Vakaramba vachifamba vakataura naMwari vachingoti tibatsire unotisvitsa Kenani. Mwari wavo nekuvada waivapa zviuta, mana uchi nemukaka zvavakadya vakaguta. Vakazotuma vamwe varume kundosora Kenani, nyika yavo yavaida kuti vagofira imomo. Kenani chete, nyika yedu yatinoda. Vakaramba vachifamba vakataura naMwari vachingoti tibatsire unotisvitsa Kenani. Mwari wavo nekuvada waivapa zviuta, mana uchi nemukaka zvavakadya vakaguta. Vakazotuma vamwe varume kundosora Kenani, nyika yavo yavaida
aivapa zviuta mana uchi nemukaka zvavakadya vakaguta vakazochema kuna Mwari voti Mwari tibatsire unotisvitsa Kenani chete nyika yechipikirwa vakachema zvakanyanya nekufa kwaMozisi asati asvika Kenani nyika yavo yavaida vakazochema kuna Mwari voti dai watipa Aroni angotisvitsa Kenani chete nyika yedu yatinoda vakaramba vachifamba vakataura naMwari vachingoti tibatsire unotisvitsa Kenani Mwari wavo nekuvada waivapa zviuta mana uchi nemukaka zvavakadya vakaguta vakazotuma vamwe varume kundosora Kenani nyika yavo yavaida kuti vagofira imomo. Ndeka nyimbo kuchokera kwayeka Jordan Chataika makazi semurachireka ndokambuka pakutaura nyaya yezviuta izvi ndezvakare vamwe vakazonzwa iko zvinezvi asi zviuta izvi hazvina kutaka nhasi zviuta izvi ndezvekare kare mubhaibheri asi vamwe zviuta taita ngete zvinonzi hameno zvabva kupi aiwa zvagara zviripo nechakare ndeka Jordan Chataika wamanzwaka 1961 vana veIsraeri vakare kare ndiyo dzacho dzasina kana kumboreba dzakangoreba 2 minutes 30 seconds kwete mazuva ano vakomana ndopaunyatsokupapaidza magitari chacho kuti aiwaka zienda nakuenda right nokudaro ndakaita mhanza inini yekukurukura nehanzvadzi dzake Jordan Chataika asi ndine urombo kuti imwe yehanzvadzi dzacho yandakanyanya kukurukura nayo anga ari hanzvadzi hombe ainzi Molini wakatisiya musi wa 26 June 2016 26 June 2016 ndo patakarasikirwa sisuka naiwoka Tete Molini inokudaro regai tinzwe sisuka iyo nhoroondo yekutanga yaiyeka Jordan Chataika kubva kuna Tete Molini. Sarangu indinonzi Moli Chataika asiri kuroorwa Mungate. Moli Mungate. Muri kuno kudomboshava? Kuno kudomboshava ndiko kwandakaroorwa. Jordan Chataika akabarwa gore 1939 kuMondoro. Ndoko akabe kuChegutu. Baba Jordan vainzani? Vainzi Samson Chataika. Amai? Vainzi Alice Chataika. Vese vaibva kuMondoro? Kumondoro. Ongo. Chikoro wakafunda kupi? Vakafunda paMufuka School kuMondoro ikoko paMushapedu pane chikoro chinonzi Mufuka cheMethodist. Primary. Vakapirira primary iyo? Vakapirira yainzi standard 3 ndobva vazotanga kuchiverenga manje nokuti vakaita chirwere chekenza pagumbo ravo saka kuti vasaenda kuboarding zvakatadzika saka vaiverenga vari pamba kusvika vasvika standard 4 kana kuti 5 kana siri kukanganisa vachiverengera zvavo pamba. Asi semunhu pasiti zvake paivo zvechikoro iwe anga ari munhu akaita sei? Kugona muchikoro Jordan aigona zvisingaite zvaitwa kareka kwainzi vasikana munodaidzirwa mega vakomana mega zvese tafunda nanzo zvangu nacho ndindaitedzera mashure maJordan inini saka kuvasikana ndaita number 1 ini kuvakomana aitiwo number 1 aigona zvisingaite Jordan. Aiwa zvinofadza chose. Right, mumba menyu makabarwa muri vangani? Takabarwa tiri vatanhatu, vakomana 3 vasikana 3 saka vakomana vakatanga ndobva ndazouya ini mushure mevakomana ndokuzoya munin'ina wangu Gladys ndokuzoya Edna watinoimba naye ndiye last born mumba medu. Right, mukakwanisa kuvadoma vese kubva pane wekutanga kusvika pane wekupedzisira? Ongo mukuru ainzi Majuta Chataika, wechipiri ainzi Mandishona Chataika, kuya Jordan Chataika, kuya Nimoli Chataika, kuya Gladys Chataika, kuya Edna Chataika. Kusvika pari zvino izvi vapenyu vangani? Kwasara tiri vaviri ini naEdna, vamwe vese vakaenda musha. Aiwa, tine urombo chose. Zvadaro Jordan wakakurira kupi? Jordan akakurira kumusha kwedu kuMondoro ikoko.
makanzwa sekambo ndakanonziko zuva riye kakakwapaidzwa kamugore ra1979 wanga uripi rikaini bukureka muzvikani kanonziko nguva yakanaka. aka kakanyorwa naiyeka Edina. yakanakisiso yokukurumidza mambo akatatsoredzaniswa soro kudenga izvo zvatichinzwa mazwi echizimbisiso mambo yokuti kana tikafa Jeka Edina chataika ka gotwe mbamana Jordan chataika manzwa ka achishaura nekunyora kambo ikaka kakakwapaidza zvakare mugore 1979 nguva yakanakisa kakaimbwa nevaimbi vakawandisa vezvemahimuka aiwa akagara kana kukwapaidzwa ka rikaitidzwa kuti imomo mumhanzi wakapinda sei zvakauya sei kubva azotanga zvake kushanda kupetro kwenzi kwakambidzi mandi kwakwenzi chii zvino Avondale ndoko akashanda pamaservice station ndobasa raaita ndokubva azoriga iroro ndokubva akuita rewindow dressing kwana Truworths ndoko aishanda ikoko asi ndokubva azoregera zvakakuita zvekuimba. Imo mune zvekuimba umo akapinda sei kuti imi munyatso kuona kuti munhu uyu wakutangura kuita zvekuimba? Jordan zvaaita tiri vana vadiki iye akafarira kuimba achiri mudiki kwazvo saka iti zvemakore mangani achiri kuprimary aiimba kana achinge aimba kudaro kana uri musi weChristmas baba vedu akafa tiri vadiki tese ini ndakasiwa ndine 4 years nababa vedu saka takarerwa namai vedu saka Jordan aiti kana uri musi weChristmas aitidaidza oti uya timbe panzi pamusoro pemba yamai vedu toimba iye achitaura tichidaira tichiimbira amai vari mumba ndo mapindiro akaita mukimba saka aifarira kungoimba saka aitiunganidza kuti hatimboimba achiri mudiki achingofarira kuimba saka nyaya yekuimba yakamupinda ari mudiki kwazvo. Asi ikoko kumhuri kwenyu kana kuti kudzinza ikoko pane umwe chete aimboimba? Amai vedu vaiimba zvisingaite vemethodist vaiimba amai vedu vaiti vakashaura pano vanonzwa nevanhu vari kure saka kwazvakatoredzerwa. Ndinofunga kudaro amai vedu vaive muimbi chaiye. Ko kuchikoro
aimba zvakati kuchikora aimba Jordan aitawo muimbi akabvira kuimba ari mudiki saka aiti waingowo muimbi zvadaro zvakazouya sei kuti tinzwe kuti imimiwo hanzvadzi yacho moli maakupinda muchiimba? Jordan akafarira kuda kuimba ini ndisati ndapinda mazviri ndobva atanga kuimba nemunin'ina wangu usho naEdina Chataika ndobva vaimba kwazvo imba dzimbo dzezanzi ndopatigere pano kudii ndo akadzimba Jordan idzodzo saka ndobva azopinda gospel achiimba nemunin'ina wangu naEdina vaimba ndobva azondidaidza kuti sisu uya utijoini ndobva tajoinana ndobva tazoita zvinogara zvakadaro. magitara ezvidikirwa kazvemhando yepamusoro-soro apa uri kuwanze tinenge tichingonhongwa waya imwe neimwe kiraki karaka kuma 1979 uko majana macheso zvavari kuita bhesi racho mazuva ano to 11 nongo pane chalomemina chadriver kamanzwa kanti Edina uyo Uroi ndiwe unomuziva muvengi wangu unomuziva Mwari Mwari naye ndoita seiko Mwari wangu Mwari Mwari naye nare
makumbo angu anondirwadza, maoko angu anorwadza. O Mwari baba wangu ndoita seiko? Mwari nai, o Mwari baba nai nari. Kana Mwari chete zvakodzera muviri wangu, tora zvako. O Mwari, Mwari nai ndoita seiko? Mwari wangu, o baba, Mwari nai nari. Uroi wangu unomuziva, muvengi wangu unomuziva. O baba, Mwari nai ndoita seiko? Mwari wangu, o Mwari, Mwari nai nari. Makumbo angu anondirwadza, maoko angu Mwari anorwadza. O baba, Mwari nai ndoita seiko? Mwari wangu, o baba, Mwari nai nari. Makumbo angu anondirwadza, maoko angu anondirwadza. O baba, baba nai ndoita seiko? Mwari wangu, o Mwari baba nai nari. Kana Mwari chete zvakodzera muviri wangu, chitora zvako. O Mwari, Mwari nai ndoita seiko? Mwari wangu, o Mwari baba nai nari. Makumbo angu Njeka Jordan chataika mkambo kanosiririsa chose anzi muori wangu unomuziva imimi Mwari. Rekati mbonza kubva kune Edina kuti akapinda sei mumanzi. Edina wandikutaura hasi mwana mudikise kunzwa kwezwi rake amburi kunzwa iri. Izvo zvamfana ngatoye kuma 68 years ikoko. Kuimba takagara zvedu tichiimba semhuri, asi kuti tizoimba zvekuti zvinobudawo mumhepo, chataika ndiyakangoti ngatiimbei. Ndokubva ndaita sendinoramba zvikanzi hapana chinokunda munhu mupenyu, unotofanira kuimba. Ndobva tangopota tichiimba tese. Kwemimi chamambetenge muri kuzengura chacheche. Ndaifunga kuti handigone. Saka muchiri kutondera here kuti nziyo dzamakatanga kuimba ndedzipi? Takaimba dzakawanda, asi takaimba Nanguva Yakanakisisa, tikaimba Napamusoro Pakudenga, tikaimba Wauya Mucheki Mukuru, tikaimba Kana manzwa izwi rashe musazoomesa mwoyo yenyu, tikazoimba rwatakapedzisira naye runoti hatina musha panyika. Vana hatina musha ava ndo dzamakazoimba kokupedzisira kunoko, asi kana manzwa izwi rashe dzekare kare takadziimba. Kuna baba kwa kanaka, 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 zako una baba za kanaka, kuna baba kwa kanaka, kuna baba kwa kanaka. Mkomana akaenda kuna baba wake, akati baba ndipe ifuma yangu, ndiparadze nokutinda kura, kuna baba kwa kanaka. Baba vakangotora pfuma vakamupa, ndokufamba achiparadza, akanganwa nhamo ichauya, kuna baba kwakanaka. Akati zvinapedza mari yake yose, ndokugara pasi wofunga kuti ichaenda kwavari ndechete, kuna baba kwakanaka. Kuna baba kwakanaka, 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 kuna baba kwakanaka.
ndakati baba wangu ane varanda kwazvo, ndichaenda kwavari ndichiti musanditore semwana wenyu kwete, kuna baba kwakanaka. Baba nditorei semumwe wavaranda venyu, nokuti ndakamutadzirai, saka ndauya ndichiti kuna baba kwakanaka. Kuna baba kwakanaka, zvako una baba zvako. Kuna baba kwakanaka. Kwakanaka, kuna baba kwakanaka. Nziyo dzechitendero. Ndo magospel pioneers aya. Zvino munzira woenda, baba vakaenda kumuona, vakafara zvino vachiti mwana wangu wauya. Batai mhuru yakakora, tidye naye nokuti wadzoka, kuna baba kwakanaka, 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 kuna baba kwakanaka. Uya kuno mudiwa wangu, uya nai mudiwa wangu, kukushusha kwakapera, kukunetsa kwakapera, kukurova kwakapera, mudiwa wangu uya tigarezve. Kwete kwete mudiwa wangu, ona madziso aita blue, nokurowa ndiwe nezvibhakera, handichada wendoda kuenda, ndaneta nemazino handichada, ndoenda. Kwete kwete mudiwa nai, chiuya zvako tigare tose, inga ndakati handichakurova, kukunetsa kwakapera, kukushusha kwakapera, kana shabhina handichaenda, nekubhawa handichaenda, mudiwa nai uya tigarezve. Kwete kwete mudiwa wangu, ndaneta nokurowa ndiwe, waigara kuShapiri, ona pasi pomubhedha mabhotoro aperi, chendikadzokera kwauri chini, haiwai nandicha, ndoenda zvangu kuna mai vangu, bye murume wangu, ndoenda. Kwete kwete mudiwa nai, kukushusha kwakapera, kukunetsa kwakapera, kuShabhini handichaenda, nemakaza handichachovha, kana kubhawa handichaenda, shamwari dzangu handichadzida, mudiwa nai dzoka tigarezve. Iwe uri mudiwa wangu, hapana wandichazoda, uya mudiwa nai. Kwete mudiwa wangu, waifamba nanini, ndikati noda mari woramba, ini ndakuenda woe, ona ndichina mazino, nokurowa ndiwe, vamwe vakomana vachazondiona, haiwa ndoenda murimo wangu, chisara ndoenda. 1978 production ka. Maziso angu aita blue nekurohwa ndiwe, inini chisara hangu murume wangu ndakuenda. Pasi pomu toro aperi, chendikatso vainzi Ana Mkando, vanga vari mudzidzisi kumabvuku, zvangu kunamba, vaitita kumabvuku, anga ari head mistress murume wangu ndoenda pamabvuku paya, amakore acho ekuma-70s ikoko, late 70s, ndobva vawirirana tikanzaiwa imi amai vechindevere mboyamboimba neni Ana Mkando, ndobva vauya, asi zvakawirirana, kakanyatsokubuda zvakanaka, achidemba achida kudetembera zvake bvinya rake raaigara naro. Uya kuno mudiwa wangu, uya nai mudiwa wangu, kukushusha kwakapera, kukunetsa kwakapera, kukurova
kwete kwete mudiwa wangu, ona madziso aita bulu, nokurowa ndiwe nezvibhakera, handichada waendora kuenda, ndaneta nemazino handichada, ndoenda. Kwete kwete mudiwa nai, chiuya zvako tigare tose, ingandakata ndichakurova, kukunetsa kwakapera, kukushusha kwakapera, kana shabhina ndichaenda, nekuba akanofarwa manje naJocelyn Tivaringeka akozo zvakare Farai Musamba zvise 5 giant Farera no rest symbols zvikadzite sepachimuti ipapo simba rase chimshamu waswera sei newewe koko ona pasi pomubhedha mabhotoro ake airini tazvitya kadzokera kwauri kisiyo chando zvakare Langton Tapata ndoenda zvangu kuna mai vangu imanyo mtsiwa waswera sei nhasi wangu ndoenda hanzi dzite sepachimuti ipapo kwete kwete tautiziva netsai muroyiwa kwakapera, kukunetsa nabhemo mutandwa ushabhini handi amagamba emanzi ese vavaka makaza ndicha vanosanganisira mukati kana kubvawa handichaenda, shamwari dzangu handichadzida mudiwa Clive achimwene piri garezve atraimo tsangu ndiwawa hapana wandichazo uya itai nhengo uonesa chimwanamba wanzozvikopula wayo kuzvisei Fanny Mac waifamba nanilieni ndikati Luka Cedric ini ndakuenda woye Onias Mahachi nayo urisei navamuleya munofara here kurowa ndiwe Kismo Dennis vakomana Mofatika Mudaranga haiwa ndoenda murimo wangu chisara zvokuomba dhali ndoenda chisara haiwa ndoenda inini ndozoti tese tinoziva kuti Jordan akamboimba naSafirio zvakasangana sei shamwari neshamwari Jordan aive shamwari yevanhu aiwira nevanhu vakawanda asi akazobva zvake kana madzimai avaita madhirama vaimboita naSafirio asi akazoregera akudzora kugospel aingo shamwari yake zvokuti vaitofamba vachitomboita vese ndinofunga kudaro pamwe chete naSusan Chenjerai ndinofunga kudaro aiwa paro musisika chose panguva iyoyo Jordan aigara kupi ari muno mudhorobha kumva kwese 17 Zambuko panamba 17 Zambuko ichiri kuna nazimba imba iri kwasi akazotengeswa nemwana musikana akasara zvake kwakatengeserei neno aiwa imi matiti vacho munofanira kuziziva kakarakezenzwa kuti yatengeswa yatinamboziva asi zvanga yanga iri nhaka yazvasiyiwa mavariwo akasiyiwa ina amai vake saka ndofunga kuti vakangorongowo kuti rega yatengese nokuti akasenga awana purazi kwakawana purazi rake saka akati rega nitengese zvangu munoreva here mimi kuti Jordan mhuri yake yanga yakakura sei Jordan anga ine vana vake vakomana vaviri nevasikana vaviri angane mudzimai mwe chete akamboita mudzimai wake mukuru ndokuita mwana 1 Jehovah ndapota kane nditungamirire imambo Jehovah kudenga kwakanaka mambo denga rakanaka mambo kudenga ndiko kwakanaka kudenga dai Jehovah zvenyuma nditora kudai maona kuti musauraye vana vangu munditore zvangu Jehovah uyai muone kudenga ndo
mazuva mambo vanga vane 73 years. tiyambuke nzizi dzeruku mambo tikugara tose tichidanana tiri pamwe chete mambo. Asi Jordan akati ane 52 years. Jehovha Pane chimwe chinyorwa chandakaonawo vainyeperana kuti kwanzizo Jordan akaberekerwa kuBulawayo. Amoti vanenge vazvitorawo kupiwa kuri ivavo. vandati nditungamirire mambo uya Manzwa panzvadzi achitsanangura ega. nditungamirire Uwezve vanga arivo vateedzani. kuti ndi Kanzi akaberekerwa mumhondoro. mambo kudenga ndiko kwakanaka uyai muone pano pazima Vanga ari mwana waSamsoni naAlice. kanaka kudenga moti kwakanaka mambo hakuna anomborwara hakuna iba murongo hakuna norarane Ndo chikwata chainzi cho The Highway Stars. kumbira 1979 kamara waterere pano paNational FM kati chidzikwa paedza zvedisi regai ndikupeka makanonziko hongu ishe. Hongu ishe hongu ishe nga vanditunge ndivewo uno sere andi vavarire kuwanazo zosewo zvaka rurama zvikorega kuzaramba apa pavanga vakuru vamanje vachibatsirwana naOliver Mtukudzi padamba rafere kupedzisira ravakabuda mugore 1989 inonziro mashoko aMwari. Anga vakushanda rumwanyina naRobert Mtukudzi tikati chikwata chezika the black spirits kana ndine muponesi wangu Jesu ndinovimba naye kwazvo nokuti wakandifira
kushayiwa zvekupfeka ipai masimba vanhu venyu Mwari vamakasarudza kuti vaparidze ndakaita umhanza zvakare kai kutaura kana yeka Oliver Mtukudzi wati kuti makabatana sei naJordan Chataika mugore 1989 kuti mozotsikisa mupamwe chete. Jordan Chataika ndakashanda naye ndichiridza gitara ndichimuridzira bass, Robert achimuridzira keyboard, achiita album rake. Album rake rakaita rainzi Jordan Chataika and the Time Wasters. Ndistoenza ma-time wasters acho kanzi tiri kupedza nguva kumubatsira tisikaite zvedu Saka vamwe ma-time wasters. Saka wangu munhu akati saka tiri ma-time wasters guys, but angudzi asitaridire bhendi rinzi time wasters. Aiwa, iko panguva yacho yekukolaborata zvainge zvakareruka here kuti munhu angokuaprocha kuti ndikumbira kuti uyozoshanda neni, ndotikada kuzongorora kuti imimi vanhu vaiuya muchibatana navo ende imi mikwanisa kudedzwa kuenda kumwe sei zvazviri mazuva ano? Well, handingati zvanga zvakaoma, but zvanga zvisingangoitwa. Saka pataizvita ipapo zvakatinakidza nokuti patakaridzira Jordan Chataika isusu takafara, takanakirwa nazvo kuti kunge zviri kutonakidza izvi. Ende pandakanyora rwiyo rwangu naSusan Mapfumo zvakanakidza. Vanhu ava vakatsamwa, vari vanhu vanotanga, vamwe vanoti vanhu nemusoziva matama. Rwiyo rwakafarirwa nevanhu kuti Mtukudzana naSusan Mapfumo. Ende newe jana redu takasarudza kuimbira vanhu kuvaraidza naJames Mumbe, vanhu vakazofarira futi. Zvangoratidza kuti hachisi chinhu zvakaipa kuimba tesi. Tichiteedzera ipapo tiri kuona hazvina kuzombomira mamuri izvozvo zvekubatana navo mwaimbi zviri kufambira mune mberi zvakanaka, muchiri kuichaenda hamusi kusarudza kuti ndevechidiki ava vakaita sei vari kungotanga, muri kungopwanya zvimwe chete zvichingoenda zvakadaro muchibatana navo. Zvinotipei isiso kumhuri yeZimbabwe? Zvingoratidza kuti vanhu kushanda pamwe chete hakuna kumboipa. Kushanda pamwe chete zvinotokudzirudza zvamunenge muchishanda zvacho. pasi 11 ndongo hapa nitaluvema atakaye noronde chibaba che gospel Jordan Chataika. It's
Mtukudzawa makazomboshanda nawo sei? Aizera naJordan ndiye azera nawo saka vaiita sekunge vanokocha kuti zvibude zvakanaka dzaishamwari dzaJordan saka vaiti kana chida kunotsikisa ivo vauya kuti zvibude zvakanaka mafriends akanaka kwazvo nanhasi tinoukama wakanaka navo chiti hatichakwanisa zvedu kuvaona sekuti tinenge tachinagwa nokuti hatisi kunyatsoimbawo. Aiwa zvinofadza chose asi pamakungano mamwe anomboitikawo anoitwa nevaimbi munombowanawo mukana here wekukokwawo kunzi aimbouya iwoka nekuti kana pari panhoroondo yemunyika yeZimbabwe chezvizvo tinoziva kuti makore amakatanga kuimba imimi kuma60s uko ndimi makatanga negospel vanombowana here nguva yekumbochingamidza. Tinotenda vacharamba pavakaloncha albhamu ravo rokupedzisira vakatikoka tikaenda ikoko vakafara zvakanyanya tikasunzwa katatu kese zvichonzi ndizvo hanzvadzi dzaJordan idzi vakatanga gospel tinokokwa takakokwa navacharamba vakatitira zvakanaka. Munoona mimi chakaita sema vacharamba ukoka ichi ndinofunga vakarangarira kuti ndisu takatanga gospel saka semunhu anoimba gospel vakafara kuti tinge tiripo kana kuti simbisa nekuti vaitoti ivo vanoda kumbokurukura nesu sasa havana kuzowana zvavo mukana asi vakazvitaura vakarakidza kufara kwedu ikoko. Aiwa tinozvikudza chose nokudaro imimi basa ramakaita rekupedzisira makaritana naOliver Mtukudzi chikwata chenyu chakabva chanzi Time Wasters pakuita sei? Ipapa pakatirwadza zvakasara zvitiko tisangatomboziva kuti zvii zviri kuitika nofunga sevanhu vakanga vatotenderawo zvamusoro nekufirwa tinomboziva kuti kumwe Time Wasters iroro rinongotirwadza hatizivi kuti akatsikisa Time Wasters ndiani hatisi kutombozvifarira kuri kuti vanhu vanoparidza zveunguva yusi kana zvizva zvinoreva Time Wasters asi kutozvida dai zvaikwanisa kubviswa kuti zviitwe nepamwe taitotsvaga rimwe sapano kuti vaiti Time Wasters hatisi kurifarira kuita ngese zvinonzi maingoparadza ngwenya mamusiri serious. No isi hatimbotamba nenguva nokuti takati chiimba tichitoimba tichirumbidza Mwari nemwoyo yedu yemukati yekuti vanonzwa vakomborerwe vanokwanisa kuropafadzwa varopafadzwe vanokwanisa kutoponeswa naizvozvo vaitirwe zvakanaka. Skanzi madzibaba edu vainamata mugomo iri achiuta bauti mujerusarema ndomakunamatira saka toita sei? Mukadzi muSamaria akabvunza skanzi madzibaba edu vainamata mugomo umu mimi moti mujerusarema ndomakunamatira saka toenda kupi? Ishe Jesu akamupindura zvinoteerera murandakadzi kateerera Samaria teerera ichakwana nguva nazvino yatokwana kuti vanonamata baba vachavanamata umwe ane musokwadi baba vanotsvaka vakadaro. Ishe Jesu ndakumupindura zvinoteerera murandakadzi kateerera Samaria teerera ichakwana nguva nazvino yatokwana kuti vanorumbidza baba vachavarumbidza umwe ane musokwadi baba vanotsvaka vakadaro. Yatokwana baba yatokwana baba yatokwana baba. Iko zvinhu tikada kutaura magamba ari kurarama munziyo dzechitendero ukasataura zita raPastor Charles Charamba unenge usati wapedza, ukasataura zita raOliver Charamba unenge usati watanga, nekuti ko zvinezvi ndo zvatove zvisabhuku zvacho. Vazhinji vari kupinda mune dzechitendero vanotenda kunopfugama kwavari ivo zvinoratidza kukura izvozvo. Manzwa apa vachipupura tetemoli ndo zvinoratidza kuti Charamba amunhu mukuru, because
anoyeuka kwaakabva anoziva kuti gospel ratiri kuimba nhasi rine vanhu varakatanga navo uvaremekedzawo rine urombo kuti iwo tete moli vachakabva vatisiya vasati vazombotaurirana urongo hwanga warongwa napatsa chavo charamba pamwe aida kuzombohwafichawo so nekuti kari kambo kakakurumbira mumabhawa akarike chitendero akandokamwe katsvaka zvandopupura ndichiona ndega nemaziso angu ndasvika pabhawa rimwe inonzi pamusakanene so Jesu akamupindura maiterera urandakadzi katerera Samaria terera chakwama nguva nazvino yatokwana kuti vanonamata baba vachavanamata mumwe ane musokwadi baba vanotsvaka vakadaro mukadzi musamariya zvinoterera murandakadzi dabarondonzo the Exodus yaterera chakwama nguva nazvino yatokwana 19 minutes past 11 regeti mbonzva pati mukuwa iri akapela nevasikana vikwa chataika Edna namoli vakarorwawo zvakare kuvakomana vekwamungati kudomboshawa pamungati pepe ukasvika pamungati pemashops pepe imba yavo haisi kuresa iri pedyo nepamashops paya musaidhi memugwagwa ndo pandaikurukura navo ndofunga Edna aenda achinoona sisi ndokubva baba munini vachivavo vaita ruchiva ndobva vamuchiva asi kwete kune zvakaipa mune zvakanaka nanhasi uno vagere zvakanaka vari kuchengeta namuri kwete kuti munhu anongochiva munhu omukanganisa zvopera zvakadaro
ndine urombo kuti kadzoka kokusura ndisize nichenjerai kayoka gitare rakabatwa naiwoka sekuru Jordan Chataika. Right, mazuva ekupedzisira timbonzwa about kozvi zvanga zvakuitika kuna iwoka sekuru Jordan Chataika. Jordan Chataika ari mudiki angopedza stand 3 akaita cancer pagumbo rake iri reku left iri, saka ndo yakamurwadza kwazvo ikamutasa kuenda kuchikoro, saka siita taiti kukorresponda kudara ndondo zvinova kuti kudi taita zvecorrespondence ndokubva azoningirika, saka cancer yakaramba ichimurwadza kusvika yazopinda mudumbu. It last manje yakazopedzisira yati kupinda mudumbu ndiyo yakazomuuraya iyoyo. Wakashayikira kupi? KuParirenyatwa hospital. Wakandodzikira kupi? Kumusha kuMhondoro. Ndokumusha. Hanzvadzi yangu arwara, baba wedu vafa, takagara kumusha kwaamai vedu, takarirwa naamai vedu, ndobva takurira ikoko. Hanzvadzi yangu azofa manje, akazonovigwa kumusha unonzi kwaChataika kuMhondoro ikoko kwaChivero panonzi Pandamba kurimwa, ndipo panzvimbo yedu yekwaChataika ndiko akazonovigwa ikoko. Tete Moli, pazuva ranhasi mune makore mangani? Ndikasvika musi wa6 June ndasvika 73. Ko Tete Edna, mune makore mangani? Ndine 69. Aiwa, kuchengetwa namare. Tete Edna, mashoko enyu ekupedzisira kunyanya kumhuri yeZimbabwe maringe nenyaya dzekuimba idzi. Ini mashoko angu ekupedzisira angave kuti isusu muno umu muZimbabwe tiri munyika yakanaka zvekuti ine runyararo, asi chinozotinetsa manje pavaimbi, kana kukaita vaimbi vedu vakati vanenge vafa atimbowanawo zuva rekunzi nhasi tiri kurangarira vaimbi vedu vese vakafa, ngatiitei zvakati nezvakati. Hakuna zvinhu zvakadaro, asi tinonzwa kune dzimwe nyika kuchitotaurwa nemuzukuru wemunhu akaimba achinzi mwana wakasununguka, mwana munyowani anonzi zvatisinei nazvo kuno isu kuZimbabwe. Dai tinokumbirawo kuti dai zvichiitika nekuvaimbi ngazviitwe izvozvo, kuti vaimbi wane zuva ravanorangarirwa rinonyatsonzi zuva revaimbi vedu vachakabva. Tete Moli, nemiwo mashoko amungade kusiyira kumhuri yeZimbabwe manzwa apaka Tete Edna? Maita zvenyu, ini ndinoziva kuti tine parara tinoti magamba muno muZimbabwe. Kuna magamba ekuimba aifanira kurangarirwa nezvavakaitawo zvokutanga
misambo yezvechitendero. Saka ifanira kurangarirwa semagamba akatanga kubasa iroro. Umbona zuva rinonzi nhasi tiri kurangarira magambo echitendero, kuitwa zvimwe zvinhu tokokwa. Kana achikwanisa kunzi imba urumbo rumwe chete tichirangarirana magambo ekuimba dzimbo dzechitendero, toitawo izvozvo. Nokuti zvarehwa nemuninao kuti kune dzimwe nyika vanoselebureterwa muno, asi svedu muno hatimbanzwa vachitaurwa nezvavo. Dai kuri kuti tikagadzirisirwawo izvozvo tingafare kwazvo. Mwana chichema kudai mai wasikana. Nyara zvakwa mai, nyara mchembere mai wasikana. Kamwana kutakatira kudai. Mai waende piwe? Aiwa, vaenda kubawa. Shugo masikati kasamanyika. Masikati mani maswere here. Ngosvikawo panapa ndichiona mwana wenyu achichema kudai. Achatongozozvi kuita namai inabvira kupotseka mungona nchabvira kudzemera pamadziro mukadzi chipwete chemukadzi ichi. Imi we, imomba menyu Mariara naye samanyika kudai zvi. Shugo, asikana. Izvo ndiri kubvira kukomborera kana mai wabvira kuninetsa uyu. Asikana imi. Ko mune murume here. Ko mati ndo zvandandainge here samanyika izvozvo indanga ndangouyawo zvangu kuzoona mudzimai wenyu kai. Hamuri kuda kuenda manyika ngoshautsaura. Izvo samanyika handingazvigone kuzvipindura nhasi izvo. Ko motikari iri panze apa ndeyenyu here simotikari? Izvi mai iyo mungofanira kuchaira kuenda manyika zvimwe. Chakufudza mombe. Samanyika aiwa handingazvigone kuzvipindura nhasi izvo. Vatatizoona ngemutsamba zvimwe. Ameno. Samanyika ungomunera ngemashoko ka. Very creative, vanogare. Aiwa. Wangoneriwa ngemashoko. Ndiwasu. Patrick Mzverengi mabhitrisa apo kwamuda zviri sense mukoma wangu
starter venue hapo. Amajesu iwe Peter kapari. mira chete baba wakarole. Isaac kapari. Sikenda bwaji bwana wanga umeko. Jesu mbone. Dochema ewe. Sisi tabo Jesu. Cyclone chatseka. Amachatseka kuborodi ukurise nasi. Zangu Marieni wasira seko nasi azi takaibata kuti dzine sino yangu Shai wasose. Kuneva no shai wazekufika. akaita mudzimai wake wekutanga wokumhiri kwamupfure kwamatambo ndokubva aita mwana wake wanainzi Alice ndokubva vasiyana ndokubva azoita mumwe mudzimai wake wokwamutari mwana wokwamwaira ndokubva aita vana vake vatatu vakomana 2 musikana 1 ndobva vasiyana ndokubva azoita mudzimai waazofa ainaye hama Ali ndobva vakaita nawo mwana 1 saka ndova akazofa vainawo ndovakasara vari pamba ndobva mwana wavazowana purazi kumazuve uku ndokubva vazotengesa zvavoimba vakunogara nemwana wokupurazi. aiwa hapana kuisika chose right imimi makazosiyana kushanda navo zvaita sei? Nachataika aiwa hatina kusiyana kushanda, takazongoregera nekufa kwake, hatina kumbenge taparadzana. Otherwise maimboimba mese kusvikira dzimara kusiyai. Amen, ndizvo chaizvo. Ewe kwamwaira ndo anga ane mabhazi ainzi mwaira bus service. Anga ane zvekare night club Highfields. Vanenge vaidawo vakomana vemagitari vakomana vasikana vacho. Zvekuti Job Mashanda akatomborora ikoko futi. Kwamwaira. 25 minutes to 12 ndongo panisalo mga. Datamburira Mari, datamburira Mari, Musaza manishare, dapunguka. Mari, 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 Mari nengozi, Mari, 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 Mari nengozi, Musaza manishare, dapunguka. Mari, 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 Mari nengozi, Mari, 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 Mari nengozi, Musazo monishore, dapunguka. Tokanyora, zomba dzakawanda, dodzinyora, namakiwa, upinduro wauya, hakuna nebasa, tarambiwa, namakiwa, tokanyora, zomba dzakawanda, dodzinyora, nemakiwa, upinduro wauya, hakuna nebasa, tarambiwa, namakiwa. Mari, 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 Mari nengozi, Mari, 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 Mari nengozi, Musazo manishore, dapunguka. Mari, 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 Mari nengozi, Mari, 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 Mari nengozi,
apa vaimba vese kana mudhara madzikatire mari nengozi kupanga pari pachavo ka dzanga dziri shasha kanidzi ndatamburira mari regai tidzosisi kuti ipopo akatisiya wakuru awa pfuma yakasara yanga yakaita sei akasiya imba yake yakazotengeswa motakara anga asina akasiya imba yake yakazotengeswa zvayo asi tikatarasisuka maimbiro amaita kare iyayo nekuimbwa kwazviri kuita iko zvino izvi tingati siso musambo wenziyo dzechitendero uri kupfuurira mberi here kana kuti tiri kudzoka kumashure kana kuti wavandudzwa uri kupfuurira mberi uri kuimbwa zvakanaka asi kungoti munoziya ngashandisi varari kuti kudii mutinhimira wedzimbo unongosiyana rumbo rukaimbwa runenge rukazembwawo nevamwe runenge rwava mutinhimira wakangosiyanawo asi otherwise vari kuita vanhu vari kuimba zvakanaka tiri kuvafarira vari kuita dzechitendere asi kungoti kuimba kunosiyana nekuti zvino tikataura nezvemwe tingati pane zvingatorasika tete moli tikatarasisuka pane manziyo dzenyu dzamakaita imi naJordan takazombodzidzawo dzakuimbwawo nevamwewo zvakakubatai sei isu hazvitiitire zvakanaka ka kuimba kwakanaka fani asi vanhu mukaita kukumbira vatoda kuvandudza rumbo rwenyu kana kurimbawo nepamwe zvinoita zvakanaka zvino vamwe vanhu tongonzwa kutoimbwa nepamwe saka tongoshaya kuti tochiitawo sei zvokuti taitoti dai kuri kuti pane zvinoitwa kuti munhu arege kuitawo izvozvo zvingadai zvichitogadziriswa asi hatina maitiro asi zvinotorwadza nekuti isi ndisinenge tavamba dzimbo tashinga kuti rumbo rubude zvakanaka munhu wongokoponora chete wongoimba zvakakutoita mari narwo hazvinakidzi zvinorwadza ndimi makaimba gospel kare iko zvinezvi maimbirwa iri kuitwa mazuva ano muri kuwapiwa sei inini kana nditarisa panditarisa inini ngatiti munhu zvaanenge achiimba ngatiti kana kuti ivhidhiyo yeye muri kuona imimi zvinoenderana here nekutaridzika kwaanenge achiita iye zvaanenge achiimba iye zvinoenderana nekutaridzika kwaanenge achiita iye tichifananidza nepanguva yenyama kaimba imimi maita zvenyu zviri kuitika mazuva ano yanyika yemafaro saka gospel haichatorwa sedzimbo dzekunamata yakutorwa sedzimba dzemafaro nokuti unoona pamwe unoona munhu akapfeka zvokuti unotadza kana kumutarisa asi achiimba rumbo rwegospel unoona pamwe achiita matambiro kuti unoshama kuti ari kutamba zvigure here iye achitamba gospel munoona saka isu kana tichiimbaka tichida kuti munhu atorwe mwoyo kuti kunamata mwari kwakanaka zvino isusu mazeri takuona kuti zvato zvimwe zvinhu maybe vanhu vakuimbira zvavo mari kuti vangopiwa mari hazvisinei kuti mwari vaone kuti izvi zviri nokuti kana tichiimba tinge tichirumbidza mwari saka kuimba kwazvino kwakwe kutsvaga mari nokuti kupfeka kwacho hakusiri kwevanhu vari kuimbira mwari nokuti shoko ramwari rinoti kana uchifambiri pamwari ive uine kunyara kungozvinyara kuti zvandiri kuita izvi mwari vanoti kudii nazvo mataura nyaya yekupfeka patete mapfekero aya ndo mapfekero rudzi ari kuitwa mazuva ano ekuti munyatsokuona kuti izvi zvikaizvika hazvienderani kana munhu uchiimba nziyo dzechitendero unenge uchitoshumira haufaniri kupfeka mupfekero wakadai chokwadi zviri kuita ndezvekuti zvinoka izvi unoona guvhu riri panze pauna mandira wazvo kuseri kwaakaderera kwazvo mikaka ise inenge iri panze mumwe anenge akapfeka katambo chete oona kuti mwari wacho vari kuimbira ndi mwari akakutarisa anoti kudii ndingati vazhinji vari kuimba vakapfekenura you see saka zvinotirwadza isu nokuti kana achinzi ari kuimbirwa ndimwari mwari anenge akatotarisa saka mwari kana achiona izvozvo mwari vanongototiwo uinguva yake munhu but otherwise kunenge usiri kuimbira mwari kunenge urongozvifadza nekuzviadvertisa miri wake imimi kana makatarisa muchiona kuda izvi tingati izvi zviri kuitwa vanoimba chete here kana kuti iko kumakereke kwacho vakutongouyawo vakashama vakadaro vachitenderwa kupinda mudzikereke mukutaura chokwadi ndingati mazuva ano mazizori vanoti yatsuri yezuva rodoka makabinira makamanzwa tsume iyoyo zvaita vakare vaiti kana vachienda kunovhima vaienda vakabata mhuka kugara pasi ucheka cheka vopanana asi kana zuva rodoka abata tsuri yakaingoisa muhumwe
ndochitendero chamazuva ano chacho kuti ukabata chitendero chakuisa muhomwe ukashiya nevamwe unoona kuti unotorasika nokuti vamwe ifunga kuti ari kuita zvisvinuka pamwe unoona apfekenura unoona pamuguvhura apanze zvino ukamutarisa iye hauchanamata. Saka isusu takutongoti munhu akungoita zvaanoda asi manje kudenga kuna Mwari. Zvino ipimi mune muchipinda naye chitendero mwana muduku ari parutivi rwenyu muri kunamata muri mese ipapo mumuona mapfekero akaita ivapa hazvikanganise imimi rechitendero chenyu kunamata kwenyu? Zvinotikanganisaka asi abva kumba kuna vabereki vake vamurega achibuda nokuti kana mubereki ukarika mwana achibuda mba asina kupfeka ari kuchecha anogona mudiyo anongotarisawo kuti ende zvekumba kwavo. Asi wangu manje akuda mumba mangu akadaro ndationa kuti ndarasika kurayira mwana wangu zvakutoda vabereki vanotarisa vana mwana asati abuda kuti ukaenda kuchechi wakapfekei kumidza kubvisa. Asi kana vabereki vacho achidaro aiwa ndezvemumba mavo. Vabereki vacho vapiwawo vemajalini ava anzi ana shedhiya kumachechi uko dheribhodhi yese inenge iri panze amene mwebida kuyamwisa mufundisi Fara kwazvo kwanzvadzi yangu inika ndechekuti rimwe zuva ini ndaishanda muhurumende aiti akanga arunga dzimbo dzake kunyange ndiri kure uyo anenge ari kunomunin'ina ainditeera ikoko ndokubva uya kwandakanga ndiri kujamaica yeni kutraining center ndobva zvanzi sisi ndaya kuti tizoronga kuti tiimbe rumbo rwedu saka nda kuti tipractice saka asvika kudaro vanhu akafara kwazvo achimuona Jordan kuti Jordan asvika ticharidze ainge aine gita rake anga ane makore apya 1980 ndobva aine gitari rake ndokubva zvanzi vanhu vamufarira zvikanzi budai panze mese mandifarira mutange kubhadhara mari muchipinda mukilasi menye ndichikuridzirai ave munhu wemajokisi saka taingofara aive munhu anongonakidza zvekugara naye aive munhu wemajokisi akawanda kwazvo. Saka ipo panga ingei kubasa kwenyu kuzondiona aive nerudo runoshamisa kani aingone rudo nokuronga kuti toda kuimba dzimwe dzimbo ndozvaakanga ainga zvake. Asi kufamba gita ranga asingasiyani naro asingasiyani naro aifamba naro pese paanenge ari paanenge ari zvake. Kurumbira makore kumana ndise ndakanzi ndopatigere pano ndamboedza ukatsvaga kambika akanofarirwa nevakawanda chaizvo kakaimbwa kamakore ayo hondo painge yakuenda kunopera yakanyanya kutsoropodza kanyanya kuburitsa kamwe avo vanga vakaunganidzwa mumakipi kana kuti mumaspartakeds kunyanyanya kuchiramba uyo kuzengedza 4 uko nzvimbo yainzi chiramba uyo zengedza 4 anga ari makipi kana kuti maspartakeds nekuepwetu anga ari maspartakeds.
Vandataura nawe ipapo vangarowa regalia vachitobva kuchechi vakatorowa regalia yekuAFM saka ndakavabvunza kuti ndo yamaipinda here kumba. Ini ndaroorwa kuno kudomboshava ndokandakasvikopinda AFM asi kumusha kwedu taipinda Methodist saka ndazokuno ndobva ndasvikopinda chechi yekuno kwandakaroorwa ndobva munin'ina wangu aroorwa kuno kudomboshava takaroorwa namungati tose ndokubva asvikojoinawo chechi yamukoma saka ndozvakaita kuti zoitipinda AFM. Saka muri kureva kuti mese mimi makaroorwa kumhuri imwe chete muri vana vekumhuri imwe chete? Mukoma nemunin'ina ndo vakatiroora ana mungati vese. Mushure mokunge munin'ina ashanyira mukoma ndokubva asikochiriwawo nemuramu ndokubva ataanda kutodo muri imwe chete ndobva tangoungana kuno. Aiwa tinozvikudza chose aiwa zvakangonaka ukaona munhu achichivawo anenge anyatsokona kuti vanhu ava vanogarika nawo panenge pasina chakaipa asi kungadai kuti mimi sisi mune mabasa akaipa handifungi kuti wekwamungati vaikwanisawo kutambirai zvasingaitikizve saka izvo tinozvirumbidza nekuti hazviitike mukurarama kwedu kunyanya chisi vanhu vechitema utonzonza hatitombodi kunzwa kuti hamina kuti mwana dakamboita sei papa asi kwamura zvinonge zvakwanisika zvaitika zvo aiwa tinozvikudza chose saka pazuva ranhasi muri kuzvifambisa sei mima hamuri kuimba tinoda tochitotanga sei chete otherwise kuimba tinoda ende tinotokufarira kuti zatochitanga sei nokuti pakafanzwa zedu takamunza kunonzi kuponwa mwoyo takapondeka zvokuti uzati aigona kuimba dzimbo dzake tingadeta kutochema asi mwari vakatasa vanorapa mwoyo kuti tisitata manje ndopatone problem yedu otherwise tinoda kwazvo zvekutoti pakatouya munhu achitoti right ndoda kukubatsirai muimbe maoko maviri tinomugamuchira tingafari uchesti paNational FM uchanzwa bhata mumanzi uri kudenga kana usoridzwaiwo tine urombo kuti tete moli vakasiya mugore ra2016 kuti zororai murugare ikoko muimba mumanzi muri kudenga ikoko chapane here vadamboto turudwe uchesti paNational FM uchanzwa bhata pamterereka umbototurudwe neshonzve maro hallo Nechaven hallo radio Hello?
mene zvaitika panhare yangu apa. Radechavalo? Halo? Makadiko? Ndini makadiko? Tiripo. Ndinonzi PD. Ehe. Idzi ndo dzanga dziri simbi hombe. Dzebasa. Handitika. Aiwa ndinotenda chose. Ndinotenda nerutsigiro rwamuri kupa umali. Handitika. Pamwe chete negamba reumali. Ndatenda mukoma wangu. Ndinotenda. Patrick dzepasi kwaifiudzika uko. Ndeshalomagalo. Chibaba? Vanhu vakuru. Makadiko? Sipendi zviri sei? Hanzi mazuva ano maakufamba makapfikinwa. Mikaka yese. Hanzi dheribhodi yese panze ako vanhu. Kuitanga muchayamwisa vafundisi. Hazvizikanwe. Haiwa, vaigona. Zadziri mari. Vaigona umari ndo vaiva vanhu vakuru ava. Achiyataurwa namai natete Edna natete Monica. Inorwadza. Kuti inini ndinorwadziwa nekuti imimi senhepfenyuro mhenu zvamuri kuita vakomana. Dai tikambowanawo mukana wakadaro wekuti panombonzi pari kurangarirwa magamba handiti? Pambonzi nhasi tinombofungawo kuridzawo nziyo dzevanhu ivava. Kwete nekungovafarira chete, asi kuti ndofunga iwewe kana ndisingakanganise hanzi pabasa renyu ipapa munoziva kuti kana mavaridza vanhu ivavo pane zvavanowana, mhuri dzavo pane zvadzinowana, handiti? Saka imimi senhepfenyuro munodiwo kuti mumboningirikina, mumbopotawo muchivarangarira kuburikidza nenzira iyoyo, pomboitawo zuva 1 zvaro pagore pamborangarirwa vanhu ivava. Kuti tomboswera tichidzikwapaidza. Hazvo, asi ndiwe chete. Ndinotenda hangu. Ndiwe chete umari, vanhu vaive vanhu vakuru ava ndochokwadi chiripo. Haunawo here kaya kavakaimba nawo madzikatire kekuti mari yako akaisepi mugore ra1972? Ikako handina, asi ndichamboedza kukutsvagirai muteereri. Muchitsvagire mukoma? Handitika. Tinotenda, ngazvirambe zvakadaro pamberi negamba remhanzi. Maita basa mukoma wangu. Tinotenda. Nice. Datamburira Mari, datamburira Mari, Musa Nishare. Hello, Masira Seva Mari. Tasira Masira tete wangu. Ndiani wangu? Ndimai Andrea Patrick Upaji. Kuri senas. Aiwa nasi kuri nani? Ndatenda hangu Mai Andrea. Aiwa ndinongoda kukupai sando dzenyu nezvamuri kutiitira, tiri kungonakirwa tichiteererayo magamba makuru aya. Handitika. Aiwa waitigonera dzimwe dzacho handiri kutodzitepa. Aiwa ndinopa kutenda zvikuru. Maita basa. Ndatenda hangu. Mawanzoka Mai Andrea pa East View hapo. Chanetsa chiko nai baba imika nikumusha uko. Kana paine chanetsa baba gadzirisa baba kuno ininda netseka. 779-133 pa National FM Radio. Hello? Ama. Makadiko. Trigo Makadiko. Tiripo. Torka Peter Zulu padombo. Hayi wangaroda ukuru. Basi wafundisa wade ukakanga. Hazi kwakeke bazi. Hayi wawela nichipo wadogona so. Ajitika. Ini muramba mjenda dendi nemi pese saka ramba makatika bata niro. Ngoma Zulu maita basa. Notenda sikuru.
0797133 pachimalo. Hello. Hello. Mushe mukunzwikira pasi. Handiti. Live uri kunzwikira kuresa. Handiti ka? Zadziri shasha. Ana 5 zaidi. That is the Clive.